Sungura Legendary VaAlick Macheso voenda vosvika kunhamo kwanga kuchichemerwa Barnabas Mandipota kana kuti Soft Box anova anga ari vocalist waivo VaAlick Macheso uyo aradzikwa zuva ranhasi kuKadoma Rimuka under Rimuka ndokwaradzikwa. Mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranhasi tauya nemashoko tichikuzivisai maererano nekuradzikwa kwaitwa Barnabas Mandipota apo paaradzikwa na 3 pm ndokwaaradzikwa, akaradzikwa kuKadoma apo vaAlec Macheso vasvika vakatambirwa neruzhinji apo pavanga vachipa mashoko kuruzhinji nekubaikana mwoyo nekusangana kwechiitiko kwekurasikirwa kwavaitwa neband member wavo webhendi reorchestra mberi kwazvo. So tiri kuona kuti nhau iyi yaziviswa kuruzhinji rwenyika yeZimbabwe ende kwanga kwakawanda vaiteerera mimhanzi yaimboimbwa na Barnabas Mandipota asati ajoina bhendi ravaAlec Macheso nevaiteedza zvaiitwa naBarnabas apo pakutamba pamwe chete nekuridza madhiramu pamwe chete nekuva backing vocalist wavaAlec Macheso. So tine mashoko ataurwa navaAlec Macheso anova ari mashoko aita kuti veruzhinji vanzwe kuchema mumwoyo nekuda kwekurasikirwa kwataitwa naBhanabhasi. Varungu vedu, pamusoro yana mama nana baba, tiri pano takadai Kadoma. Kadoma oye! Handina angu akati wandei, asi ndani kuti imherekedzere kuti mfana wangu bhana bhana warwadzisa, watirwadzisa isusu vamwe wako bhana kushaina kupoza asi bhana togokarara togoshamuka. Anyway, bhana toziva kunondo ndiri kuvhute ndokuti bhana ufambe zvakanaka. Mavanzwa vaAlec Macheso vachitaura mashoko ende panguva iyi mukadzi wavo atomusvika pakuchema zvanzwisa tsitsi sezvo ari kunzi munhu aishanda zvakanyanya muorchestra mberi kwazvo bhendi ravaAlec Macheso. So maZimbabweans, asungura music fraternity ari kuchema a talented dancer and backing vocalist Barnabas Mandipota, a key member of orchestra mberi kwazvo who passed away after a short illness. So Mandipota was celebrated for his energetic stage performance and significant contribution to the band live performance, earning admiration from fans across the country. He recently performed with the group during an Easter show before missing subsequently weekend appearance due to a report toothache. Band leader Alec Macheso confirmed the death on his official social media platform, expressing a deep sorrow over the loss. So Mandipota death has sent shockwaves through the Sungura fraternity, with fans and fellow artists remembering him as a dedicated performer whose passion and talent enrich the genre. His contribution to Sungura music and his vibrant performance have left a lasting legacy within Zimbabwe music industry. Mhuri yeZimbabwe, ndiwo mashoko amanzwa anga achitaurwa navaAlec Macheso vachitaurawo vachipiwo muono wavo kuna sungura dancer pamwe chete nabacking vocalist. Ende kune vese vari kutaura, vari kutaurawo veruzhinji vachiti takatanga kumuzivira ipapa, asi history yake iri kutsanangura kunzi munhu akabata nevakawanda, munhu wekuti padzimwe nguva paanga asati akuita zvekuva abacking vocalist aiwandira kana pakuridza madrums nekuridza magitara, hapana chaaisagona mumisambo yesungura. So munhu aishanda pakasiyana-siyana zvichiendera basa raapiwa. So zvinhu zvekurwadza, zvinhu zvekusirisa kuvigwa kwake. Avigwa kunova kuKadoma, ndokwaavigwa paRimuka Cemetery, ndo paavigwa. Kwaenda vanhu vakasiyana-siyana vanosanganisira ana Bhozvongora, nana Kanyemba Bhonzo nevakasiyana-siyana veruzhinji vaenda ikoko vachichema Barnabas Mandipota. Ndidzo nhau dzatauya takabata tichikuzivisai maererano nezvimwe zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Tinouya tichikuzivisai pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika, tichingoti azorora murugare Barnabas Mandipota anova esungura legend. Ndidzo news dzatauya takabata.